Sarangu is Tsauria Toma. Parapan got in 17 to 18 years in Ripan. Sangana and Adam is Goremoto, Bama sofa, but no Shandira. And Gatama sofa and was Sanuska almost 9 to 10 thousand. This is Tibatan than is Vivam, we are talking of Pinama 2 million, 2 point. So Sotraski Guanazo. Saka children to Chamanach, Nijabuti, like government, you got a president. Kwanza kuti batsirawo sizvotirwa na vava nditi yakwanza kuti batsirawo vatipo kana mbichana kuti tikwanise kuti tirana misevana nekuti vana pekutangira chaipo chaipo chikoro tasata patira ma school fees mind form ana mai vando kurarama kumusha apatangosvika kubva kumusha ipapo anda mazuve ndika ndine almost 7 days ndadzoka kubva kumusha kuchivhu saka pekutangira chaipo chaipo ndinganyepe kuti ndinapo pekutangira Grand. Chito Bakumba, I told Type Fungaguti, from when the Casanganoneka Mari, Jadu Larga Singamuri, when it's in Gajina Kumbaguan, Rugon, like a Masitanga, Araska, almost 15 seats, 13, 14 to 15 seats, and Araki Ronazo. Simonizama $400, Simonizama $500, Simonizama $600. In the Panivan, Magawakan Pama repays Abu, go and go to Chemo to Chatanga Papi now. Pane mamwe masofas anga apedza kubhadharwa uri kuona ndo imwe problem iripo futi iyo yekutsvirwa iti ngaitambire sesu varidzi vaita tsvirwa nditi asi muridzi wesofa akapedza kubhadhara sofa rake vamwe vangu vachiti vachambotsvaga dzimba dzekudi dzekulodja dzimba dzakati kurei kuti vagwanisa kuzotora chi propati yavo ndikati ndinogona ndishandira ipapa but ndikutangira ndikanyepe kuti ndingepe kutangira nevapana vandoshanda navo kuti vachitangirawo papi ndinewa mapana vangu vatochipa nemazinga vari kupira saka imari iri kutora kuti itsvagiweyo tinokurudzira chi pfanha kuvara ari kumupira achekwa nemazinga ndingati ndiuzva ndingakwanisi kukuudzai tikutangira ndiwo ndinapo kana purezidendi wakasatibatsira tikutangira hatina tinganyepi kutoenda kumusha kunobvudza mombe street nekuti hapekutangira hapana kuti ndine pekutangira ndee ndichinyepi kana kumba hakuna kana sindiri kuti ndingati nditore mari kumba ndizotanga nayo pano kuti nditenge material ndomashoko andingakutaurirei